Kwekwe ndinoti nematambudziko inini ndinoitwa Dr. Muganadzo mufundisi pano tiripo kuchema nemi uye tinotenda tichabatana basa zvakanaka kusvika ranyatsa kupera mangwana kwanyambadza. Ndichakumbira mama vatsvagirwe pekugara kuno kuenda mbovaona nditi wanoikumeiba vatonje kuenda navo vakanopata basa guru vanoitwa Mr. Mugwagwa sesanganai nemhuri nematambudziko mazvita vana mama kungoitira kuti kana tichirekodha zvakanaka tiri pamwe chete pane takatarangana naye nokuti zvibude zvakanaka otherwise hakurambidzwe umwe angazoti kunorambidzwa kugara alright, thank you. Regai tipfuurire mberi tiremekedzane. Tichatanga nekuremekedza mai vachazenge vari motikari inenge ine hama vanoitwa gogo cheumwe. Tinokuremekedza igogo vapo munokosha. Regai tiremekedze spouse yaMargaret vanoitwa Mr. Mkwekwe. Tinokuremekedza ibaba. We are sorry for your loss. Regai tiremekedze vana muzita raJesu Kristu. Amen. Vana tezvarandere kwachomwe noda kuvaremekedza ine special way yekuvautira maoko
pamwe chete tiri vana vake. Regai tiremekedze vana amai vekwaKarani, vana amai vemunhu tivauchire zvakare kama. Tinokuremekedzai mhuri yeRoman Catholic yose muzita raJesu Kristu, amen. Mhuri yose yeMinistry of Education kunoshandwa nababa Mukwekwe, tinokuremekedzai zvakare muzita raJesu Kristu, amen. Tataura nevashoma vemhuri tichionesana kuti tingasimuka sei panzvimbo ino munzira yatingati yakaremekedzeka kuti yakadzikama, tikaurirana kuti tiri kunamata naika. Saka ichokwadi tiri kunamata, asi tinotenda kuti tinganamata tambowana escripture 1 or 2 yekuverenga naika. Saka nditerei ndakusarudzirai 2 scriptures. Yekutanga iJob chapter number 9 verse 12 inoti, tarira anotora hake, ndiani angamudzivisa? Ndiani angati kwaari unoiteiko? Ari kurehwa ndiMwari nai kuti tarira anotora hake, ndiani ungamudzivisa? Ndiani ungati kwaari unoiteiko? Ariko angadzivise Mwari? Ariko angamubvunza? Kuna Isaiah kunotori nerumwe rugwaro pakanzi ndiani angapange Mwari zano, papatopindurwa kunzi hapana. Amen. Handitendi kuti pakati pedu panapa semhuri yekwaMukwekwe pane umwe chete wedu ambofunga kuti regai tinyore tsamba kuna sabhuku kana kuna Chief Makoni kuti mambo woye, wona zvaitika kuno, hamunawo here simba rekuti muzvipishinure? Ariko ambondofunga pfungwa iyoyo? Hakuna. Kana anyora kuna president vamunanga ariko? Hakuna. Handiti izvozvo zvinototaura kuti tinozviziva kuti apa panosvikwa newesimba rose, anove iye Mwari. Amen. Regai ndikuverengerei 2 Kings chapter number 2 verse 2, madzimambo echipiri chapter number 2 verse 1 inoti, zvino nguva yakati yasvika Jehovha yaakada kukwidza Eria nayo kudenga nechamupupuri. Amen. Zvino nguva yakati yasvika Jehovha yaakada nayo. Akada nenguva ndianuti ndiMwari, handiti? Akakwidza Eria nechamupupuri, handitika? Akamuendesa, ndiani akasarudza nzira? Akasarudza nguva? Anoponeswa here Mwari? Tiri kuzvibata, handiti? Ndiri kuzvitaura kuti zvijeke kwatiri kuti apa tinopasvitswa nemusharukwa, nekuti ndiye anosarudza nguva, ndiye futi anosarudza kaendero. Amen. Ndiye anosarudza kaendero futi. Amen. Kana zvadaro hazvitiponesi tikurwadziwa, tinorwadziwa, tinotambudzika nekuti umwe wedu, umwe anga ari pakati pedu, mudikani wedu. Kana tarwadziwa tichiziva murangaro yedu ichigutsikana kuti hazviita ndiMwari, toita sei? Tinodzokera kwaari iye Mwari, ndiye ane kubata unogona kutibatsira nekuti ndiye azviita munguva yake. Amen. Ndosaka taita chapel service kuitira kuti tidzokere kuna Mwari, muridzi webasa rose, kuti ochitibatsira. Honai Mwari, mwoyo yedu yaputsika, yakaremerwa, tiri kurwadziwa. Ndinofara nekuti anovimbisa Mweya Mutsvene kuti agare pakati pedu. Amen. Akavimbisa Mweya Mutsvene kuti agare pakati pedu agogona kutinyaradza. Ndinototenda kuti Mweya Mutsvene ari pano kuti atinyaradze. Ndofara nekuti chimwe chinogona kusvika pamwoyo chaipo isoko raMwari. Amen. Hakuna chimwe chinosvika pamwoyo kunze kwesoko raMwari. John chapter number 1 yotidzidzisa kuti soko raMwari ndiMwari. Zvotaura kuti soko rikasvika pamwoyo pedu chaipo tatopanana zvose, taakuchinyaradzika. Nekumwe kutaura ndiri kukunyengetedzai kuti mhuri yekwaMukwekwe ngatigamuchirei soko raMwari. Hakuna chimwe chingagone kunyaradza munhu chisiri soko raMwari. Ndinotenda kuti kumba kuchaparidzwa manhero anhasi, mangwana nemazuva achauya, ngatigonei kugamuchira soko raMwari. Ndiro rega rine kunyaradza kwakazara. Mashoko enyaradzo tinopanana, asi haasvike kure, ane paanoperevera. Soko raMwari ndo rinosvika chaipo. Ranzi rinoita semunondo unocheka kwose, rinosvika panoparadzana nhongo namabhonzo. Kutaura kuti soko raMwari ndo rinogona kusvika pamwoyo waputsika, pamwoyo waremerwa, pamwoyo uri kurwadziwa. Amen.
Kana takamuchira soko raMwari tichanyarara. Rini nhai mufundisi kana neni handizive kuti tinonyarara rini. Zvakavanzika ndezvaJehovha, Deuteronomy 29:29 anodaro. Asi chatinoziva ndechekuti akavimbisa akatendeka kuti achatinyaradza. Saka ngatigamuchirei kunyaradzwa naMwari kuburikidza nesoko rake. Mwari atikomborera tiitire zvakanaka, uchanditendera ndinamati. Munokudzwa munovongwa imishe, mambo madzimambo shomadzishe, iye mwazuro nanhasi namangwana nekusingaperi. Tinotenda nemukana unokutora mutundo yehama yedu. Tinotenda nemakore atakagara nawo atinoverenga tichiti mashoma, asi muwe kudenga tinovimba nemi pakutinyaradza. Taakutinamata nyasha dzerwendo kubva zvino tichisvika pamakoni panyabadza. Nyamuchengetairai mugwagwa kusvika muviri tichisvika. Tinotenda ichokudenga nekutungamirirwa nemi. Vanodhiraivha motikari musikamugwagwa nevamwe vanodai imi parwendo urwu. Ruzhowa rwamweya mutsvene ngaruburuke kwazvo kwazvo kuvarwira nekuvachengeta. Tinoziva kwazvo pabasa iri matara anogarwa basa rechirombo. Ndakunamata inini munhu wenyu. Ani nani anowana chekutaura pamatare aya. Ani nani anowana chekutaura pamatare aya. Rurimi rwake ngarurungwe nesoko renyimi Mwari. Kuti pavanotaura vataure mashoko anounzira nyasha vanonzwa. Basa rigoendeka wakudenga mugoramba muchikudzwa. Mweya mutsvene muri pabasa kutinyaradza. Tinokutendai, tinokuongai nekuti ndimishe. Muzita raJesu Kristu mupenyu akafa akamuka. Amen. Zvita tinotenda takusvika panguva yekuita body viewing. Zvirango zvemusha tanga taita, saka tichatanga nevari kwekupedzisira. Tinotanga kuita body viewing. Munouya nekuleft kwangu, kunove kuright kwenyu, kune kwekufamba namboko, toya nepano, tobuda nepadhoo iri naika tichienda pamotikari iri pasaidi apa yakatarisa kumapedzi kwedu yakavhura madhoo. Tinotenderwa kuimba tichiita body viewing tisingazive kana paine in announcement kubva kumhuri. Hatina nditi in announcement unogona kutipa yes simka yenyu. Tutaita challenge yetransport yekuenda kumusha. Munhu watakapurana naye akuchinja mari. Saka tatikumbira kuti tizive kuti wakaenda basa rake wangani. Kuti mari turi waita kumota kana 48 taburewa. Ndo nyaya iyi. Saka mukambosimudza maoko wari kuenda wagara usina transport yavo. Unoti wangani. Timanye kutsvaga mota nguva iri. Thank you so much. Tinotenda kuti tichimbobuda vari kusara vachirongedzerwa tichirongedzerwa saizvozvo handisika. Yes, chimwe chiziviso chatinacho chekuti tatakurirwa tinomira masape zvishoma. Tikaimba tanomira pabranch rekwemasape for 20 to 30 minutes chete ndizvoka. Tichienda kuti mama vanoziva kusvika pamba kana 30 minutes dzakwana takusimuka tunosangana mberi ndizvoka handiti tikuirana. Alright, tinotenda tinofamba zvakanaka. Ndichakumbira tiimbirwe tichiita body viewing saizvozvo. Vari kwekupedzisira ndokunga vanga vasina kunzwa announcement vanga vachitopinda. Ndimabva mapinda nekuti titange kuita body viewing handiti. Tinotenderwa kuchema nezvese asi handitendi kuti kuzviwisira pasi kunoita. Nekuti ndinofunga kuti takunge takumbikisana naMwari handiti kana takuzviwisira pasi ndizvoka kureva kuti papana umwe chete wedu anofenda kana kudonha tanamata Mwari wedu anonzwa mufungi ndizvoka. Thank you so much. Ngatiuye hedu vari kupedzisira tikutanga kuyemunenekeswa
Thank you so much. Tinotenda tinofamba zvakanaka naika tese tichabuda nekwakatarisa motikari then vane mota iri kutungamira uyai titaurirane nababa mugwagwa auya going out of town ndizvoka mazvita mofamba zvakanaka.